Sawira, izvi ndo zvandaitirwawo nedenga. Inga zvako. Ko hausi kufara wani? Uri kudei? Ida kuti mari ina Sawira vangu iite yangu. Uya nehembe yake. Best ida kuenda kupati ndipo hembe. Okay, rega ndikutarisire besti. Okay, thanks besti wangu. Waita basa bat. Okay, rega ndikupene mari yekunoja kumberi. Eish, ndokuti wangu Sawira. Rega ndimugadzire. Okay mbuya. Mari yaanayo ichauya kwauri, iye achaita rombe. Hatichakwanise kushanda newe. Ko ndatadzei boss? Hapana. Sawira ndadzingwa basa. Inga zvakaoma, sorry. Pane munhu andisimudzira mhepo chete. Mbuya, zvaita musikana adzingwa basa. Mangwana chienda unotsvaga basa kwaanoshanda. Ndiri kutsvaga basa. Usati watopedza kutaura wariwana. Yes, thank you so much. Madam, hanzi makufana kudzosa imba nemota. Saka ndenda kuendepi manje? Handiti zvinhu zvebasa here? Zvakaoma, ndatorerwa imba nemota zvebasa. Apa ini ndawana basa, ndapiwa imba nemota. Wawana basa kupi? Hari ndei? Hari inofana kugara ine ropa. Hazvizondipandukire here. Hanzi naboss uuye nemakeys emba kuoffice. Okay, asi mungabva mandidzinga semgwa kudai. Pane munhu ari kuda kupinda. Makeys enyu ayo boss. Makaita basa. Okay, so wakunogara kupi? Kumusha kuna amai. Asi chii chakaita kuti ndidzinge basa mwana uyu? Haigona basa. Pane zvakaitika chete. Ndiri kutengesawo wardrobe nemubhedha. Muri kuzvidira mari? 200 zviri 2. Sawira, ndakuenda kumusha. Ko property yako iripi? Ndatengesa. Asi masofa tora ako. Iyi ndo imba yako yauchanje uchishandisa. Ndafara ende yakanaka. Okay, then Range Rover ndo yaunouya nayo kubasa. Ko muri kuchemei naye sisi? Life yakaoma. Titambire mamoyo. Muchitamburei amai? Ko uri kuchemei mwanangu? Boss, musikana munyowani wauraya basa uyu. Ko aita sei? Haagone kunyora, haana kudzidza. Chindiudza mamoyo, chii chiri kunetsa? Amai, basa rakapera. Wani waiti wapiwa imba nemota wani mwanangu. Musikana wakagumira grade ani kuchikoro? Grade 4 pa break. Saka takakupinza sei basa pano? Tora chifambiso ichi muzukuru. Muri kuda kuti tiendepi? Tiri kuda kuenda kumba kweshamwari yako. Mbuya, ndatadza kudya sadza, ndine stress. Usanyanye kufunga muzukuru, zvichaita. Ndakunorara ini. Iri sei mota yandakupa muzukuru? Iri kutapira gogo, saka tosvika nguvai? Takutosvika muzukuru. Ngatipindei muzukuru. So topinda sei ipo pakavharwa? Enda unomugera bvudzi repagotsi. So bvudzi iri rinoshandei? Tatotora pfungwa dzake muzukuru. Okay, so ndo dzandinenge ndakushandisa.
ko wakagerwa nani musoro? Handisi kuziva ini. Pakuda kufambwa nekuti zvanyanya. Iwe muzukuru wangu Slanko, ukunakidzwa nei? Neneo New Studios kubika ndenya yemafirimu ndati baba imi. Go and subscribe team rangu. Chichinenge imbwa ichi? Ndini munhu akaita kuti upinde basa. Zvakaoma. So muri kuti friend yangu ndo yakandidai? Yes, so tiri kuda kuita go back to center. Ya, Itai. Pengerere, penge inini ndo pengerera. Ndafunga kuti musikana watakadzinga adzoke kubasa. Taurai zvenyu nekuti airo idofo hapana zvinozikama. Mbuya, ndafonerwa hanzi ndidzoke kubasa. Mwari ngavakudzwe muzukuru. Chokwadi. Mbuya, musikana wamakandipa akupenga. Kewo apengesiwa nei? Muri kubvunza ani? Subscribe! Subscribe! Subscribe!